vanhu munyika ndo mvura yedu. Tinosungirwa kuchengetedza ruzivo urwu. Tikadaro ticharamba tichitonga, tigotonga, tichingotonga. Vanovukura vachingovukura, tichingotonga vachingovukura. With these remarks, I once again welcome you to this meeting of the National Consultative Assembly and wish us all fruitful deliberations towards improving the quality of life of our people and accelerating our national economic prosperity. Pamberi nezanpievu, pamberi nokubatana, pamberi nezanpievu, pamberi nokuvambana, pasi nezvigananda. Thank you very much. We must shun unscrupulous so-called business people operating from briefcases with no traceable capital or legitimate enterprise. This culture of phantom entrepreneurship, where money appears without any known source, is not only economically corrosive, but ethically bankrupt. We all know that man does not fall from the heavens like manna. The time of Moses are no longer here. Real business are built through hard work, discipline, sacrifice, and value creation. The day of reckoning is inevitable for those who undermine our economic integrity by engaging in shadowy dealings. It's coming. Our Vision 2030 is for all of us. Kwete dzamunotimbinga kuhondo taidziti zvigananda. Place in the sun for a culture of equal opportunity where every Zimbabwean served in equal measure. Zveubvanzu kudya kwemhumi takazviramba. President Mnangagwa has joined forces with General Chiwenga to fight Zvigananda and corruption in the country. But who will stand with Zvigananda? What will Zvigananda do now that President Mnangagwa has not supported them? Kusangana kwatikuita zvakare pachannel ino, channel yeZim Witness TV, pandinodzoka nemaupdates akasiyana-siyana, uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano ndinokumbira kuti ungobaya button rekusubscribe, then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe nezvatinenge tichiposta pano nguva nenguva. I think corruption in Zimbabwe is going to end. Why Zimbabwean leaders is going against it? Asi hatitozivawo kuti zviri kubva pakati pemoyo here kana kuti ndezve pamberi pekamera chete. For the first time, President Mnangagwa has made the nation happy after vaita slogan yekuti pasi nezvigananda. This slogan inoita iyo go against corruption and looting the state funds. Since General Chiwenga introduced sasi rekuti zvigananda, President Mnangagwa havana kana zuva ravakambenge vatsigira this word zvekuti kutaura kwavazorita everyone in Zimbabwe ari kufara nezviri kuitika muZimbabwe because President vazoita ivo slogan chanting pasi nezvigananda. Most zvigananda muZimbabwe zvaishandisa President Mnangagwa and ZANU-PF party as their shield to protect them over looting because hapana zvavanoitwa.
That's why tichiona weekend Chivhayo achipa vanhu mota achivapa nezita remusangano because anenge achivhariridzwa kuti asazopandukirwe. And tinoona zvakare pana kuda Tagwirei, nowadays he is into politics because he is trying to secure my businesses ake and kutaimira matenda from the government. Ladies and gentlemen, please come through in the comment section muchitudzawo zvamunofunga pamusoro penyaya iyi, kuti pasi nezvigananda iyi, is it a real slogan kana kuti zvingori zvepakamera chete. Pamberi neZANU-PF, pamberi nekubatana, pamberi neZANU-PF, pamberi nekuvambana, pasi nezvigananda. Thank you very much.